Sangana kwatiri kuita zvekare pano paHatirare 263. Kana uchiri munyowani this YouTube channel, kusubscribe mahara utena on the notification bell. Uyezve likes enyu akatikoshera zvikuru. Zvinobatsira kuti video rineri ringe richionekwa nehama neshamwari vasati vaona this video. Kusubscribe mahara, comments futi ndo amwe akanyanya kutikoshera zvikuru. Video randaine zvoro muzuva ranhasi ivideo raMinister Daniel Garwe, mashoko avanga vachizivisa kuvana veZimbabwe maererano naPresident Emmerson Dambudzo Mnangagwa. Ndinokumbura kuti zvita zvatinofunga comment section handidi kuwedzera nyaya idzi kana kutapudza. Kana ndichinge ndauya nenews ndinongouya nayo yakadaro, handise mashoko angu mukati, handikufadzei nenhema kana kukufadzai nemashoko ekunyepa. Ndoda kuti muzvionere, muzvinzwire, motaura zvamunofunga mucomment section maererano nevideo randauya nezvaro muzuva ranhasi. Zvanda kuita munguva ino anozoda kudyira nguva yenyu stereki. Ndatione this. Wedza yakanga iripo, mudzi yakanga iripo, murehwa yaivepo, ese maRDC dari nani akanga aripo, akabuda nemaresolutions akawanda aitaura nezveyouth, aitaura nezvemadzimai, aitaura nezveupfumi. Asi resolution huru yakataura nezvayo state of the party. State of the party chakasumuka pakutanga vision 2030 kuti 2030 nemabasa arikuitwa napresident vachiteera vision yavo yekuvaka nyika, dunhu nedunhu, bazi nebazi, bhizimisi nebhizimisi, kuti titi patinosvika mugore ra2030 tinge tabudirira senyika, sevanhu. Madistricts edu ese, maadmin districts edu ese ari 9 akabuda neresolution iyoyo, achitsigirwa nemaparty structures. Takabuda neresolution yekuti 2030 vaMnangagwa vanenge varipo. Takaisenga resolution iyoyo nemamwe. Muri kundinzwa kakumashuro? Takatakura resolution iyoyo pamwe chete nemamwe maresolution tikaendesa kwaNational PC kwavamachacha kuHQ ZANU-PF headquarters, akabatanidzwa pamwe chete nemaresolutions akanga abva kune mamwe maprovince. Akangoti akaenderana paresolution iyoyo nemamwe maprovince, akatakurwa akadaro akaendwa nawo kuconference. Kuconference kwakaitwa mathematic committee inoona nezvemayouth, inoona nezvewomen, inoona nezveupfumi, inoona nestate of the party. Pakaita vanhu vaipresenta committee by committee. State of the party yakapresentwa navachina masa.